Study, let's roll. Tirire. Kana skin shame no kando brochinji. Ayo, iwe unandele. Ayo, unotandishiko. Hello. Kuzinyi. Hello. Ayo baba. Kana munhu wati uri pamafuta anditi bamba hanzi kutaura kuti ari kumafuta. Chichi suruzwisisika ba. Aiwa musakatadza spirit yaunga bakana munhu wakamira wakomana. Makiwa akareba. Kuzinyi. Azvitauri chi baby. Andambu yawe pa petrol wacho wanga watora foni yangu. Ndiya petrol atende nduru arutaura. Ndachida kuitsa eka naida kubhadhara neiko kesho. Ndiri kupeturu. Aiwa usi serious shamwari. Kana zviri zvazvo sakabuda hako muhouse mangu aiwa watorere ifoni boss ndiri kutaura nemunhu. Aiwa unondisa pachipanda. Kana ndichita discuss maisha angu ba. Ndikato discuss maisha angu munhu wafa nobvoda iba. Aiwa watitsara kapa. Aiwa. Watsara. Aiwa. Saka unoenda hako kwahouse kwako kana zviri izvo. Kana kuenda kuqueue yemashuwa because wagara utorina futi mafuta acho. Saka ayo karika ndigara ndabuda ndantsvaga fuel. Boss mafuta dotogara kana ugarira unotondigarira neyangu.